Sore mambo. Sore idari. Ni vamwe vari muno. Inino ine nyaya ndakaunzwawo dai mushure mekunge ndambowedza kuda kuti nditaure naObert Matete nenhau iyoyo tichida kuti tiedze kuti titaurirane. Saka pakutaurirana ikokoko inini handina kugutsikana nemhinduro dzandaipiwa. Ndobva ndangoti zviri nani kuti ndiisewo kudare ndibatsire pamwe tega tega togona tadza kunzwanana sezvandanga ndaona panguva yacho yataitaurira. Usade kuudza nyaya yekuti kunge zvigaro ukanga uchiudza dare kuti ndoda kuti aripe 1,500 yeimba chii chakuitika peimba yacho ndakudzosere mari makambenge maitirana sei taurira darika nezvenyaya tozviziva sei kuti nhau isvike payakasvika apa takange ndambopiwa pekuti ndivake naObert Matete. Akati ane mari yaaida kuti iyanganzwa ndikutsvaga pekuvaka. Ndichiti handikutsvaga pekuvaka kana ndikapawana. Ndobva azodiuya kwandiri achitaura kuti ndine dambudziko randinaro. Pane nhau dzatoda kugadzirisa mumusha. Saka azvigone kuti mungotibatsirawo nemari yenyu yamunoda kutsvagisa pekuvaka. Kana zvazogona ndozokuwanisaiwo pekuti muvake muri gwenyu kunotsvaga kumwe kwamuda kunotsvaga. Ndo matangira akaita nhau yacho. Then ndazovaka. Ndisati ndavaka ndakabvunza ndikati zvinhu zvacho zvakamubatsira here nemari yacho iyo ndakamubatsira zvishoma nemari iyo yakazosvika ipapo nekuvaka pandandaita makamubatsira nemari yanga iri 470 asi ndakazobvisa nembudzi pamusoro achitoda mubvisa mbudzi iyoyo kwava kuenda kwacho kuri kuti aikupa panzvimbo pake vaiti munda make mambo munda make 475 mbudzi yakazoita 470 ndichiverengera mbudzi iyo iri ipapo pa470. saka kesha wakamupa mari nokuti mbudzi iyi ndinge ndakazoti $30 saka taibvisa 30 taiti plus 30 kuti isvike pa70 pa470. apo wanga utsvaga kugara ndizvozvo ndopa wadawadza kujenga kuti mainge muchiita madhiku kutekesana iyi ndizvozvo right pinda amadhende ndofunga manzwa nhau yotaurika iyi uda kuti mumbopindurana nezvino kuti ihungu here kana kuti kwete zvekutaurwa namakazi kwete titsanangurewo tizoti munoizosei ava ndati zviroko aigara paanogara agara kumba kwekubawa saka paanogara vainga vakutsvaka kunetsa navo kusanzwisana navo bosha ndambodzwa sewati ndate zvavavo saka adzimai kana chinge vakate ingotaura kwazvodzano nokudzo hazvina problem kuti mapa nyaya angave mudiki ndate zvavo ndati pamusoro ndakuru kuti iwo ruto ndate zvaravavo adzimai angu ndopavakati semuzukuru akutsvaga kuita sei okuvaka hamungamupowe kuti akwanisa kuita sei kuvaka ndobva taenda kumunda kwangu vanamupa pisike kuti aita sei kakuti avaka mari yavakandipa vakandipa $300 mari yandakavaka bcause inini ndakavaka imba yacho mari yavakutaura kuti ndavakandipa kuti utengesa refund mari yavakandipa $300 yandakavaka bcause inini ndakavaka imba yacho mbudzi yakaurika zvapari handina kupa mbudzi nhau yenyu haina kumbopinda here mukomiti yenyu yakambopinda mukomiti yesaba nhau iyi chakaitika ndechekuti kuti izotanga kutaurika kuti ndimire kuvaka komiti yakauya nasapo vachiedza kuda kutaura nazvomwera ndobva ini handisipo ndakangonzwa kuti avashedzwa nekomiti nasapo
ndobva vatadza kuwirirana ikoko pakutaurirana kwavo. Kusabhu ndobva vati ndakuendesa nyaya yangu kumberi, hatina kuwirirana. Ndobva vazokwira kunoko kwamama, ndobva vashedzwa, ndobva vauya mudare munomu, ndobva yatongwa ichinzi pakupera kwayakaita yakanzi imba iyo ngaisa endere mberi nekuvakwa ngaipwanya. Uya yakamboyafanana yakatongwa kunzi ava vavaka vasingabvumiri. Saka ndokuvazonzi imba igaibviswe. Saka yakazopunzwa here? Haina chakaitika kuti isapunzwe. Inini ndakazoti no, nhau imainzwa payasvika toita sei. Ivo vakati isu ndakuudzai kuti imi mende munogara pana chinoitika. Ndikati haina hazvikwanisi kuti ndinogara pano pari kunzi hapakwanisi kuti ndigare. Zvikanzi aiwa endai kana iri mhosva inouya kwandiri. Ndikati inini handingazvikwanisi kuti ndiende indakusire nzvimbo iyi kuti yagara iye ndakubuda marenje. Ndokubva ndazoendawo kuna Sabu vakati kuti nyaya pamwe ireruke, takuti tichikutsvagira pamwe pekuti uvake zviri pamutemo, nekuti ukaunga wapiwa zvatisingazivi semusha, wakapiwa zvatisingazivi semusha, takuda kuti tichikupa pamwe. Ndokubva vawirirana nekomiti nemusha wese wakati tora musangano wevhireji rose. Saka vawirirana kudaro komiti yakazonzi ngaichienda inondiratidza kuti ndikwese ukama sezvo nyaya yachona yanetsa. Saka komiti vakabva vazorambidzwa kuti hapana pamurikuenda neivava. Right, now iripo ndekuleso. Munoziva dzimwe nyaya dzinopedzwa nemasabhuku mumamisha umu. Because komiti yasabhuku ine simba. Hati ndizvo? Zvino ndo inofanira kupedzerai nhau dzimwe dzakafanana neizvozvo. Ndofunga kana judgment yakabuda pano yekuti pamakavakira ipapa hapabvumirwi, endai munobvisa imba iyoyo ipapa. Saka mazogara pasi zvakare nekomiti yakuti aiwa chirega tienzanise nhau iyi, kuda kuenzanisa saka ukama wokuti iwe uchiwanirwa pamwe pokuti uchivaka. Hati ndizvo? Saka iwewo pawako waonirwa kuti uchivaka ipapa apa, ndo paakurambidzwa zvakare nevanhu. Ndo zvaitika manje manje. Zvakatoitika zvane inofuka mwedzi wavukwana. Okay. Ko tibatsirei ipapo zviri kufamba sei? Ari kutaura kuti ndakarambidza nditi handisirimi. Munhu aitonetsana siti kuti panga pari pamusangano, pachitaura pari pamusangano, pana sabhuku 10 na16. Munhu ainetsana nasiti nasabhuku ndikiri mfanira papapo. Ndiye akarambidza komiti ndikawazoenda nevanhu vemusha. Kose havakwirira iwe kuti vatiti vakwirira iwe kukwira kwaita vakwira vachitika ndikuda mari yekuti kuvaka kwandakaita sei kwandakaita sokakwirira inini zviri zvenzvimbo izvi kunhu kwamakanzi muchienda ine muchinovaka akakurambidza ndiani? Ikomiti manje yakazotorambidzwa ichida kuti ive kunondiratidza. Yakarambidzwa nani komiti? Ava ndo vainzi vakataurirawo ikomiti vachitouya zvikanzi hapana kwamuri kuenda kupi, hapana kwamuri kuenda, hakuna nzvimbo yavakakavaratidzwa iyoyo yokuti uchinovaka iwewe wakatomboionawo? Ya vakange vangobvunza kuti toda kuti titsvage pokuti tikupo, asi ioni pamwe pamwe kuonawo kuti panogona kunge pari kana pasingaiti isusu semusha tinogona kuudza kuti hai papa hapaiti. Ndobva ndangoti inini chero pamunenge mangokwanisawo kundipawo hazvinazvo mhosva. Ndobva vangoti alright takuya kuzokuchekera pakadai dai pai unopazivira tikati zvandipa takuya kuzokumakira uchigaripa. Saka iwe chii chakazoitika kuti komiti yakuda kuti ichikupa ipapo kuti ugare, azorambidza ipapo ndiani zvakausia? Komiti kuuya kwayaitoita panzvimbo yaitoya kuzondiverengera manje kuti indiudze kuti uchabva apo uchisvika apo kune kusiri kwako vaindiverengera mamitas acho. Saka vangasati vatoverenga vari kufamba vachibva kumusangano, kwaitirwa musangano vachienda kunzvimbo yacho. Ndopavakavhiringidzwa vachinzi hapana kwamuri kuenda, ndobva vangopararana vangoti mumazi wakakasika pake. Arikuvhiringidza titaurire kuti ava ndo vari kurambidza nei makomani, ndo nyaya yatiri kuda, nokuti ava ndo vavakuita darika ava tisabwira
7 atinenge yatumwa handina simba kuti ndorambisa komiti kuti yozora saka raiti chatinoda kuziva ndechekuti ava vane nzvimbo yavanga vanzi vavaka handizivo kukomiti kuzi handisi kuiva munhu anotaura munhu akanga akamisa komiti anditika tikirwi anozikira anozakira ari pababa ndiye atonedzana city nenhau iyo kuti isa hatingazive munhu asi saka zvavari kutaura ivo kuti inini ndakavarambidza sakomiti anditika handina simba kurambisa komiti ende handisisa hamusirimi makanaka aiwa handisi ndakarambidza regai tibodzwa kuna baba mari yenyu kuti isvike pa 1500 imbonatsi tambanudza itidzo ndoverenga nekubva pazvinhu zvandakavakisa zvidhina simendi neimwe mari yanga ndavabhadhara futi sapirita bhoza vanga ndichaja mari yekuvaka saka nandavabva painocha imwe ngasati ndasandapedza uchivakisa imba yako ikanzi paikuvakiwa hapasiripo ipo pasiripo zveshuwa munhu akauya kuzokuvakira imba anopindawo kwezvinhu vakandivakira ndiwo vanga vanditi munotogara musatye nyivakaimba chero ima anoda kuvaka zvekuti ndakabva ndangotanga kuvaka munhu awakapa mari pakutanga vachida kugadzisa maproblems ekuti iwewe semunhu une keshi ukutsvaga pokuvaka atindozvakuta vaida mari yekuti vagadzire wakavapa mari iyo mari yasiyana nekuzovaka kwawangauya yasiyana yekuvaka ndazoisanganisa neyekuvaka iyo nekuvaka yamakavapa yekuvabatsira vasati vakuvaka imari 470 babanziyo ndizvo aiwa kamukusangasa zviringa imunato hanzi mari yamukatanga kupuwa handina mari yandakatanga kuyoda ndokuti handina mari pane mari yestendi pakuita mari yekuvaka imari mbiri dzinotaurwa handina kuyoda mari yestendi ndakapiwa mari yekuvaka ini ndoda kubvunza kuti imimi makatamandokedzerwa kunzi muvake makarongedzerwa kuti kunzi muvake imimi pamusha wacho wandakavaka vakandiratidza akakuratidza indiani ndivava ndo vakakuratidzira kuti vakayapa ndo vakatanga kuvaka ivo ndo vakatanga kuvaka ndo vakatita birida wacho ndo vakaita bhirida wacho imimi vakuratidza kuvaka ndobva mavapa 300 ano haisi 300 tisati tatotanga kuvaka ndakapa 470 musati matanga kuvaka kuyokuvaka yakaita mari pamusoro kuona maakungopindwa asesaakumbomira asesaaku ini ndakaida kutanga ndayatsojekeserwa kuti imimi akakupai pekuvaka kuti vaka apa ndiani ndiyava muri vakavapa nzvimbo iyi iri nzvimbo yani munda wavo munda wavo pakavapa nani pavakakuratidzai vakaratidza zvikuru vai ihungu akafonera vakatanga vafonera hanzvadzi dzavo vakati tawirirana nehanzvadzi kuti ndinokuratidza ipo kuti muvake ichokwadi chokuti makavaratidza pekuvaka ndakavaratidza pekuvaka asi mari handina mari yavakandipa saka ipapo pamusoro kana muri vanhu handitika kupanana mari sezvinhu zvakafanana saizvozvo ngavagutsidze patakasainira kuti ndakasaina kwavakandipa mari matauriro enyu anoda kuda ngadai tisina kusvika ipapo tingadai tazosvika isusu ipapo saka zvanoda kutibaba vamhanya kumhanya kwenyu kungwara nokuti hamuna pamakasainirana asi zvaakachena kuti zvinhu mari makapiwa mari andapiwa sei mangakumhanyira pakakokusainira ndakapiwa mari yekuvaka ndinakapiwa makaisainira mari yekuvaka sei imi muri kubvuma imimi kuti ndimakamupa uyu pokugara munda mangu ndimi makasaina pandakapa munda aiwa koma hamuna kusainira saka zvekusainira zvinozotanga papi
Aiwa pamari baba. Saka munoda kuti zvo mainongedzera munhu munda kuvakira asina kukupai mari. Ndatezvera wangu. Mira samahani zviri hadzikashirika da kumhanya kakwakwano uripo. Mira imimi makanga mune dambudziko rataura baba rakazokuva kuti muzofonera ndikini anasisi makasvika pamakabvumirana. Dambudziko iroro ndo rakapa kuti muzoratidza upyu pokuvakira imba. Dambudziko rasendaganisana manje. Ndomakuesa tarapera zvako asi riripo ndo pane imwe ndikini mari ndokuti amukasviki kuratidza munhu uyu ogotaka kuvaka imba pasina chaakupai ndiani wamukatambire nyaya iyoyi. Nguva ndokutaura kuti ndatezvera wangu. Iye hadzidzi musikuradzi. Saka pavakanga vasina mushapesa apa makanga musingazivi kuti ndatezvera nyaya ungasovakura vakazokura gore rakareba pavakakura ndira vakuitira zvedhani vakutsvaga kuti varoda kukura varoda kuvukana semusikuru wadzimai vangu asiibatsira padambudziko ravanei ravanaro ko zvokuti pamunogara imimi idunhu rasabhuku munozviziva kuti kana yachinge paya papisi kana kucheka kana kunyange navapa mwana wenyu imimi mumunda menyu hamuzviite murumo. Committee of 7 year inototumwa nasabhuku kuti inozoita izvozvo. Ko pane yamakanga mapinda dhiri sei sabhuku makamunzvera? Committee of 7 yakauya ikabvunza Committee of 7 takataura naye katopona rege kuti aiwa takakanganisira kaita sina kuunza Committee of 7 yetosisiwa because ndakazokubira rege kuti aiwa ndakaita sina kuita sina kuunza. Saka right nyaya zvayakazotongwa pano pakanzi ngapachibhiwa apa imba yavakwa zvisiri pamutemo makazi mutora danho kuda ime chii chakazoitika mabva mudanho repano. Chakaitika ndabva kunoku ini ndakazotindigare nawo pasi kati nauya andimaiona payasvika toita sei sezvo ndaimbokutaurira pepe kuti no dai maita kuti mungotaurirana nebhosi ukama wavo muvataurire kuti ndozvikuta mangwana ini ndisazotambudzwa ndaugara vakati aiwa vakai musambutya hapana chinoita sekuchinoitika. Apa vari kuti vakai mabva kuno kudai ndabva kuno kwanga kuti tiisaito kumutogara hapana apa musamuimba musakwana wakushora zvedare rinei ndakaenda kuna wakupindira iwo si chakazoita chidaro ini ndakati ainini ndigare pansi ukwanisa ndopataikonana ipapo vachinditi inini zvakwangu asi ini ndakutendei munogara ndikati ainini inini kwandiri ndiri kuti handikwanisi munopagara kozi ndandiri kukudari ndatonzwa cheza apasi kufana kuimbangaikubata saka inini handichakwanisa ndikati saka mamati kuti ndikati ini zviri nanhangu mutondipangu imi muchaiwo kana macho unogara mutsvaga ndimi zvokuita navo kana muchikwanisa kuzoisawo munokwanisa kuisawo muchiti sezvo mukuti hapana anokupwanyira iyo ndima akuziva inini muchingondipa mari yavo sezvo imakavaka ndimi mukuziva mashandiro atakaita ipapo kubva pekutanga asi zvinhu zvinonetsa because pataitenga masimenti taitotenga tiri tese zvitina izvozvo zvaitoona zveisiwa brick force zvese zvandaitenga ipapo nemarata ndakazoisa ndichiufa 2 rooms ndakatozomira kuti ndiise dhoo ndatoona ndanzwa kuti nyaya yako nokudai ndikati dhoo handichakwanisa kuisa ndobva ndamirira kuti nditange ndanzwa kudai kushanzi kudii ndobva ndanzwa zvataurwa kudai ndoba ndikati dhoo handichakwanisa kuisa handimanzwa zvataurwa kudai kuti ndinogara ikuba zvichakwanisika iyo ndobva kuramba chingoti zvakwangu ini ndati indei munogara hapana zvanoita ndikati indakusira maoko menyu musha iwowo ini handichakwanisa kuti ndinogara. Saka musha uyu ndowakirwa ivo pandakataura navo kudaro vakanditi mari yenyu ichakupai ndikati zvamati mari yenyu mari yangu muchandipa zvarini vakati atete ari mune anguva ngauya tete vere ngauya vataurawo chokwadi chavo ndadaro ivo vakati ndokupai mari ndakati zvarini zvikanzi handizivi pane ndawana mari dzepachena
kana kuti pachena hanzvadzi dzangu chiyatsvaga imwe Aitakuwa nyaya yemari ipapo. ipapo panguva yandaivabvunza pataida kuti tichionesana ndanditoine bhuku ndichiti tonyorerana pasi vakati tikunyorana pasi hazvina basa mungani kuti ndiritsotserei ndakataiwa izvi hazvisina basa nokuti muritsodzera ndamusi yanyaya yemukuti kuitira mangwana ngatitiitaise towekerana bhuku ranga riri kuti tichiwekerana kuti saka mari yamuchandipa imari tichinyorerana pasi kuti kubva pane zvakati nezvakati tionesana kuti ndizvo here tichiwekerana ndobva varamba kataiwa bhuku harina basa ndichangokupai mari inongoziva mari ndichakupai ndopandakaita kwiri kuti izvi mangwana zvogona kuzonetsa indizvi shuwa zvinenge zvisina wandikwanisa kutaurira zvinto zvangataurikana atete tokupira kuti mutauro udane nemaziri enawo muzukuru wenyu mwana wadzadze pamudzukuru akauya paari kuzosvikira asvike zvamunudza munogara mungatitaurira tauraiti pamusoro pedare inini kuziva kwangu nyaya iyi vanhu vaviri apa vakawirira vakapanana nastendi vakaviri hapana sabaa hapana committee of 7 nyaya yachibva yazoendeswa committee of 7 vavaingi vavanhu masaki vakaenda kunababa vashedza vachinzi zvoni kose wakapa munhu stendi isu tisingaite sei tisingazvizivi ende handisiko zvinhu zvandaita kunzo handina kushedzwa kudariko vanonzi vakapindura kuti inini ndakapa ndichiti ndiri kupa mumunda mangu muzukuru wangu zvikanza zviite nasabhuku awaipa munhu mumunda imomo vakatanga kutaudzana nasabhuku nemukoma wavo nyaya yebva yaramba ichienderera vakauya kuno vayaya kuno kuyatongwa takamisikidzwa kunzi ava vakanzi endai munobvunza imba isu bva tadzokera kumba imba yainakwanisa kuita sei kubvunzwa tozoti panhau yemari iri kutaurwa ini mari yandinoziva imari yekuvaka iyo ndinopupura ndinoiziva iyo ndinopupura ndo nhau yandinoziva yokuvaka mari $300 yakapiwa ndoyakapiwa varume ndo mari yandinoziva amai kutaura iwo mari yekuvaka hauna kuipedza kuibhadhara pamusoro pedare wakapa mari hatinde chakaitika ndechekuti mari yaukapa yekuvaka ibati yekuvaka ndandavapa 150 yaiverekera patoilet 100 yanga iripo kuvaka imba vanga vakandichaja 350 saka which means ndandasakwa ne200 all mari yekuvaka yaukapa mari yekuvaka ndakapa 150 vari kutotaura kuti mari yekuvaka wakatipa mo 300 iwo kuti handina kuvapa ndakavapa 150 saka vari kutobvuma yakawanda iwo kuti ndakavapa lesi ndandisatapedza bhadhara hosi ndaivapa zvino vari kuti ndakaona 300 ichipuwa zvichokwadi kuna baba ndoyamaona pamari yakakutaura nditi 200 ndeyekuvaka imba $100 inenge iri yetoilet ndo mari yandinokuziva aiwa ndo mari yamakaona ichibhadharwa ndo mari yandinokuziva kuziva kokuti yakauya here keshi yakauya vakatakapiwa 200 yemba nditi vakazopiwa yetoilet ndo mari yandikuita seini yandinokuziva Uyu ndiani wenyu? Muzukuru wenyu? Kamuita sei? mwana wangu Mwana yandadziwa. Because ndikuona sekunge mukupa hombo hwenyu muchisvika panapa. handina wandinoti kana tiri mudara ndiri tinofanira kutaura nyaya seti senyaya handifanira kutya mukanditi ndiri kutya Ndatiti ndomaona ndiri kuita. peti oraiti naimyamai covid yazoona isusu kuti dambudziko iri ndirei ukama hwenyu pamwe chete vanhu nevacho vari kumasabhwana asi nasodhisaida kuti taona imwe nzvimbo yekuti ava vakwanise hakuna kuzvifarira here ini
ndakanzwa kufa. Wazofa kuchazochadzisa kuti pazvipapo pavake wiki. Apo chiri kunzi ndevava inini handitoripo padaripo. Aiwa ndinoda kuedza kukutsanangura hati muri kuti amai nditeerera. Dai uya anga apuwa nzvimbo yekuti avake uyu nekomiti nauyu yanga isingasviki kuno. Tikuira zvino imimi ndimi mamira pamhiri futi kuti komiti isamupe ndosaka uyo kudai anditizvo. Zvino uya akaona kuti it's better tirikavhe mari yangu yepaimba iyi yandakanga ndayanhikiriki nei ndishandaenda zvangu nokuti hamutamudei. Atimuzvo ndonyaya iri pano. Imimi murimo pakuzokomiti of 7 yazoona kuti uyu munhu nzvimbo iyi yakarambidzwa kuti avaka apa namambo judgment iripo ngabve kwakavakira zvisi pamutemo right vakuda kuchiona isi komiti of 7 kuti ngatititsvagirai munhu timupe patinofunga kuti apa ndo chaipo pakakodzera kuti pamwe munhu yangavakiri pawanikwa. But mimi baba hamusi kuda futi kuti avake hamusi kuda nauyo yavai mimi makaipindira mukati kana kudaira munonetsana nababa. Ava vavari kutaura chokwadi chawavo. Izvi zvamuri kutaura zvokuti 300 zvinhu zvamarongerwa ndo zvandinotaura zvamuri kutsindira murume wenyu tienda munogara hatidi zvinhu zvakadaro. Toda nhau senao hati munuzwa right. Baba ini tezvara wenyu muri kuda here kuti achigara awaniswe pokugara musha imomo nokuti pamakavakira apo pakatambudzwa ndadindira mvudzi muri kuda here. Saka ndima kuenda manje kukomiti of 7 kuti ndakati kudai ndakuchiuya wedwe zvatanga taita zvizvi zvakakanganisika tiri kuda kuti tezvara wangu paipa mava masudza achiwana pokuvakira zviitwe munonezvisumudza musorema komiti anditi kungoti komiti achinaipo pano dai iriyo yega ninosvika irege kuti yakarambidzwa nani kuti irege kuvapa irege kuvapa. Aiwa wakapindura ifesi pataura makutotaura kuti ungadi vataura nai baba